malume handakumbovata handina kumbovata handina kana kumbovata kutomuka izvezvi futi ndakabairira live mamuka sei regai titi mweni nenyaya yakutsvangirai kamufana kedu akabamura majimba mweni hatiregizve isusu topatoda ipapa notoni makapenga notoni madadisa kuti zvekumbotamba ndo vanhu vatoda manje ivavo ndo vanhu vatoda notoni yabvarura regai ndikuudzei guys zvazvo zvamunoti kwanzi mari chichi hazvishandi zvechimbavha zvii mubhokisi ndomaonona kuti chimbavha hachisevenzi mubhokisi ndomaonona kuti vanhu havachakudi vanhu havachadi namunangagwa wacho takabvarura izvezvo takamuminya tiri kuminya futi munangagwa wachetu kumamisa muliswa enda ndiudzirewo muliswa anorima mbambaira kumapurazi ndiudzirewo muliswa anorima naskoti ndiudzirewo muliswa naskoti vanorima mbambaira zvaramba zvegore rido vanhu havachadi vanhu nawo breni dzavhurika ndokuti yelo payelo ndokuti chenji vanhu mazimbabwe mukaona madai some muchitidadisa mukaona madai tinodada tinobva tafara tinobva tanakirwa ndakatovata izvezvo ndakamirira mubariza handina kwandoenda ndiri mumba izvezvo udzai skoti namuliswa vaende kunorima mbambaira vayatsaudza kuti imi kuudza peiwedha muzimbabwe hazvirevi kuti uri kuhwina maelection unoudza munhu nemamillions kuudza vana mayweather mamillions uchitadza kudhevhelopa nyika yako nemamillions aukudedza munhu unomudii mayweather anei unomuendesepi kuti azodii uda kuti azorwa nani uda kuti azorwa nani kuunza munhu 2 times mamillions mangani guys ndaomera uvuni mamillions mangani akaburitswa naskoti achidedza mayweather muzimbabwe mamillions mangani mamillions akashandisa da akatovaka zvimwe zvinhu akadhevhelopa munyika zvingade zviri nani but unoona kuti munhu anonodedza munhu omupa mamillions ma20 million ma30 million but munyika yako muri kutamburwa people are suffering uri kudedza nemunhu wekurovana zvibhakira uda kuzorovani waida kuti vazorova vanhu vetriplec secret revote ndatidedzai muliswa auye pano kana muchidedzai skoti futi auye pano mama munhu gore rino ndokuudzai zvamai manje triplec pamusoro izvezvi kutaura kwatiri kuita kuti tiri patopo muchatanga kunzwa magindagori amaduzva aya akutanga kutaura uzumba uzumba imi uzumba babarapa imi naime uzumba yaya munongoti uzumba yakambodyiswei nemazano naina chakadyiswa but iri kurobherwa ndokwavanoroberwa because vanozvati kusangwa hakusviki vanhu vane mafoni ari nani hakusviki vanhu vakavhurika brain hakusviki vanhu vanoziva zvavanoita hakusviki imi uzumba hwenyu hwamunongoti uzumba rudzi muchamahwa kana akunzi uzumba maramba pfungwe 500,000 1 million vanenge vachibvepi vanhu veuzumba vanenge vachibvepi toda kuziva kuti uzumba ine population yakambowanda sei ndoyatoda kuziva mangwanana nhasi ndoda kuti vanhu vakwire ivoyo ndoda kuti mukwire vanhu vabayai green button mukwire mutaurewo nhasi da kupai mukana mutaure munyang'anye vamwe vanga vachitaura vepretoria zvikati handei kupretoria kuembasi people vari muroti izvezvi they are running around vari kumanya izvezvi panganai rati dzungu rese rapanganai inonga musi unotopera maelection panganai anenge agegwa mawiva aya ane nomakanda pagedhi ramunangagwa because mustate house tete akupinda isu varidzivamo panganai rwatizii izvezvi zvinonga ruri kunon'onewa mukosho kekupedzisira ndana munangagwa ruri kunon'onewa mukosho izvezvi zvipanganai ruri kunon'onewa mukosho kekupedzisira ndana munangagwa because hapachina muliswa kumusha skoti kumusha munangagwa kumusha mumwe nomwe kumusha kwake this time vanhu vakajamuka zvekurevesa kwete zvekutodza kuti kwai munounza vana mayweather munounza vanhu vekurovana boxing muda kurovani muzimbabwe
Moza vanhu veboxing vezvibhakera muda kurova ani. Toda kubvunza kuti ndiani wamakadedzera wedza kuti ngaauye muZimbabwe azorova? Ndiani? Pamusoro weZimbabwe maita basa vanhu venotoni mabvisa muriswa. Mari bvisa ngaridorima mapuraza vakapa vakatora ngarinorima rinyatsotangira kuona manje kuti mawana akutanga vamora nyika vapedza. Iro zingongonyana iro rodziskoti rwakuchina zvavharana. Ndokuti Tsvangirai akatosiya power. That is why maona mwana wake izvezvi zvari kudambura vana muliswa kuchiri kudyiwa nechana chitoko. Kureva kuti vana vachadi tambodawo youth imbopindawo mumastreet mayouth amboratidza umpimbi timboona kuti what is going on muZimbabwe. Tiri kutarisa nyika kuti ibudire nyika inake. Waita hako Tsvangi panotonapo wadambura gongwe iro remuliswa. Ngariende rorima kumaruzevha rotambura riri kumaruzevha. Vaonewo kuti murimisirwa wavanokuitai kukupai pawa yekuti munorima. Vachikupai minda musina chekurimisa muchirima namaoko. Mombe dzakudonha amatungundu mupabvu dzavharuka dzadambuka. Hamuna chekurimisa. Maita basa Tsvangi, waita hako Tsvangi. Bari padhuze Tsvangirai karipiko naye miti Tsvangiraiwo Tsvangi Juni. Kamboya pano timbokaona katsvangirai kuti aiwa mufana wangu wadadisa warova mbiti iyo ine muliswa. Ngariinde kumusha rinorima zviro rinei charinoda charinoziva chi. Ndidedzirewo Tsvangi mufana wenoto. Mufana wenoto apisa pataundi. Madadisa mufana wenoto apisa pataundi. Tsvangi for the president makaipa. Ngoje kushekedzerwa navanhu. Iwe muballot box nongorweka. Isa X paunoda. Pese paunoona kuti apa ndopandokwanisa kuisa X. Isa X. Ini ndozvimirira ndokutaura kuti maZANU-PF vanhu havachakudei mapera panonaka imimi mani mapera. 43 years muchibhurauza vanhu muchinyengedza vanhu muchitambudza vanhu vakaenda kunovhota makusena 5 10 o'clock usiku vanga vari mulai. Vamwe nhasa vasati vavhota. Makazviona kakuti kutaura pasocial media kunoshanda. Takavaudzi ivo zvamwaunzwa vakutaudza hatazoona vanhu vakati vari musango hatazoona vanhu vakati vari musango. Vaudzei vanhu vazive chokwadi. Vanhu vazive kuti no zvamuri kuita izvi takatochimasta chigemu ichi zvakarehwa neuyu mudajeki. Takachimasta chigemu ichi zvamaita kare zvazvo zvazviri zvenyu zvamuliswa kumusha unorimbambambaira worofudza mbudzi. Bana rangu zimuliswa nairo rifudzisa mbudzi richikura richimaisa nembudzi nemakwai nehuku richisungirira mbudzi richinofudza mombe. Zvaramba kufana. Toda kuradza kuti inozvita vakuru vacho vamunoti tisu maZANU vacho vakuru vakapenga. Tarisai kaTsvangi zvakaita panotoni.